Ndadzoka vana veZimbabwe muchazotwa neni gore rino ndimhovhu. Saka ndadzoka nenyaya nigirikini. Ndambotaurei zvangu naComrade Nyoka yemabhunu. Tiri kufamba zvakanaka. Chinhu chadairwa ichi. But pano vakomana ava ED will never go without a fight. Ipapo toda kuti tibudirane pachena, kwete kurwisa vanhu aiwa. Ari kutoda kurambira pachigaro zviya zvekutoda kudzika midzi. Saka the only thing chinokwanisa kumubvisa ipapo tisu vana veZimbabwe. The only thing chinoita kuti iye aende, isusu tikati no. The only thing chinoita kuti vasiye zvavari kuita zviye, tikataura kuti hakuna upfumi hwedu hunotorwa. The only thing chinoita kuti vasiye, kutaura kuti no to corruption, kutaura kuti no to human rights abuses, kutaura kuti no kuriga ma-elections, kutaura kuti no pane zvese zvavanoita. Toti yes kuma-reforms. Zimbabwe needs an overhaul, like from ground zero. We need to start from ground zero muZimbabwe. Saka nyaya yandiri kuuya nayo, izvi tichataura zvedu kana taapa independence. Nyaya yandiri kuramba ndichisimbisa, yandiri kudzoka nayo, vakomana vakasteja fake protest iri kuda kuitwa neFriday musi wa21 iri kutungamirirwa naStan Zvorwadza. Ndambozvitaura masikati, ende ndicharamba ndichizvidzokorora kuti zvirambe zvichienda kumberi, vanhu vanyatsonzwisisa. Zvavari kuda kuita, vari kuda kuti pari kuitwa fake demonstration iri staged. Saka kuharasa mavendors kwavaiita kuita kuti muite hasha, and then pakanzi demonstration munotobuda makatsamwa. Saka kana mabuda makatsamwa, panotoita kanoizi, because panoita vamwe vanenge vachida kudziridza tumapurisa tumwe tunenge tuchida kungovharidzira, and then motanga woka kutema nematombo moita sei. Saka zvinoita advantage kuna ED, because Stan Zvorwadza wacho ari kuda kurepresenta mavhenda, munhu waMunangagwa. Stan Zvorwadza wacho kanotoriwo katsotsi kakadya mari dzemadhona ari kuningirikini, ari kutajamuka. Saka vanhu vanozikanwa maitiro avanga vachiita nguva yese. Saka ari kuda kudeedzera fake demonstration yekukuvadzisa vanhu, yekuparadza zvinhu, kuitira kuti demo inozoitwa musi wa31 chaiyo iparare. Saka demo yemusi wa31 indinotaura nevanhu vese, kubvira kupi handingamensheni zvangu kunyatsotaura kuti dyo, but kubva kuma-security services acho pane vanhu vandotaura navo. Saka vari kuti pakaitwa assessment nemandigirikini nema-security agencies. Mudhara akasvikoudzwa kunzi ide akasvikoudzwa kunzi nyangwe referendum yaari kuda kuita yekuti hati amende constitution haawani kana 30 votes muZimbabwe. Zvandiri kuudza izvozvi ndosaka makaona vakazoabhandona kuti hatichaiti referendum, hatingochinjai kupariamendi. Saka muri kuona kupariamendi kuya maMPs ese amuri kuona ariko, nyangwe triple C havasi vanhu vari right. Vatengesi vese ivo vanhu vari kuitira politics mari. Saka nyika yedu haina kwainoenda tiine vanhu vakadaro. But the main issue is, please regerai kuinda kudhemo iri kudeedzerwa naana Stan Zvorwadza. Anenge aenda, ziya kuti kana waoneka mumba unogona, because vari kuda kusacrifice vanhu. Kana vasacrifice vanhu, vowana way yekubhana zvinhu zvese, vomisa zvinhu zvese, woti Zimbabwe maane noise, mazoita sei? Because you can't just shut Zimbabwe oita state of emergency pasina chaitika. So they are trying, they are working day and night kuti vaone kuti vocounter sei demonstration iye. But demonstration iyoyo ari kuda kuseenzesa vanhu.
kana achiba mari anoba naana Wicknell. Vechidiki inzwai, imi muri kuda kuseenzeswa kuti muprotecte Mnangagwa, but kana achiba mari anoba nevana vake, kana achiba mari anoba naana Wicknell, kana achiba mari anoba naana uyu naana Scott Sakupwanya. Zvese zviri kuitwa zviya zvekuti kwaane timu yebhora, itimu dzaED dzese dziye, itimu yaED. Zvese zviri kunzi Wicknell ane kambani inopurinda maballot papers, makambani aED. Can you imagine kuti mune muchikontesta nemunhu ane kambani iri kupurinda maballot papers acho? That is the reason yekuti isusu veopposition taona kuti regerai tisapotane nemacomrades aya, regerai tibatsirane nemacomrades ava. Uori huri muZimbabwe uende, ende uori hwacho hakusi kuti vakuitira zvekupfuma, vakuitira zveutsinye chaizvo chaizvo, zvekuti angotaura anochekwa muromo, angotaura anokandwa madisused mines, angotaura anokandwa mvura akasungirirwa matombo. Saka munoti vanhu vanofanira kutichengeta ndo vari kuita izvozvo. Saka hatina kwatinoenda senyika, hatina muZimbabwe. Government yemo ndo problem. MuZimbabwe system iri kuseenzeswa nana ED ndiye problem. Do you know kuti iyo ZANU-PF pachayo is a party is not a problem. ZANU-PF, but system iri kuseenzeswa nevanhu vari muZANU-PF ndo problem. System iri kuseenzeswa nana ED ndo problem. Saka vechidiki musaseenzeswe. Kana papa mari iye zvino mune muri kumba, vamwe vane madzimai, vamwe vane vana, unoziva ndinonzwa mwoyo wangu kurwadza. Uchiti pakaungana vapfana unoona kuti ndogara ndichitaura kuti vakomana vese vangadai vari kubasa kavachitonzi vakomana vachauya paholiday, pando vakutogara kumisha, ndo vamwe vakatorizota kuti ndo zviripo, we accepted kuti tinobirwa zvedu munyika medu. Muhospital mese muri kuvhira madzimai ane pamwiri muye. Musafunga kuti mishonga haitengwi, inotengwa woendisa kumaprivate hospital kwavo. Pane ningirikina I've got my colleagues ari kuNHS kunoku anosenza kumahospitals. Kumahospital ekuno vanogara vachichinja zvinhu zvakaita semahospital equipment, mabhedzi chichi. Ende vanotobvuma mukati kuZimbabwe hakuna maningirikini, vanokupai thousands emabhedhi ari emhando yepamusoro chaiwo, ari adjustable aya. Saka ZANU-PF haidi kuti zvinhu zvakadaro zvipinde. Inoda kuti kumahospital kuya kurambe kwakadaro. I know a group of people, my colleagues angu vakareisa, akatouya akabatwa nezimura, vakaramba kuti aende kumahospital, vakaatora vakati bhadharai juti vachichaja mari isingaiti, vakandiisa kumaprivate hospitals avo. Can you imagine utsinye hwakadaro? Saka ndo vanhu vatiri kuda kuti tibude musi wa31. Do you know kuti vakadiscover kuti musi wa31 muHarare muya muri masecurity agents akaita akanosurveya paground, vakadiscover kuti muri kubuda vanhu more than vanosvika approximately 7 million muHarare chete, nevamwe vanenge vabva somewhere, vanenge vabva kuna ana Mutoko, kuna ana Chichi. Saka that number approximate ndo yakareizwa. Saka vakomana vakabva vapanika. Saka they are very dangerous now. Saka zvekuti bhora hatitambei takarichenjera, ende vari kuda kuti musi hazvichamisiki kuti munoona achiti hapasina munhu achabuda panze kubva next week iyo kusvika musi wa31 wasvika. Saka intaneti ichadzimwa futi. Saka zvatoda kuita ndezvekuti pari zvino hatigarei takagadzirira kuti tichakomunicata sei. Pari zvino hatigarei takadiscasa kuti meeting points every area yatinogara, munhu ega ega anoziva kuti vanhu vanosangana kupi. Kumusha sanganai pamatownship, kumastoro kuya mosangana ikoko mobuda, kwese kumagrowth point mosangana ikoko, vanhu vachimita ikoko, nyange pasina foni, nyange pasina chii, signal ichauya, iri kuuya manje.
Mudharageza muchamuona. Saka ningirikini togara takangwarira izvozvo, and we need to be very very careful pese patiri kufamba kusvika musi wa31, because mumba mapinda musha waita imbwa dziri kumambudzi dzevanhu. Saka imbwa kana dzadaro dzinoitwa sei? Haungachengetika imbwa yekuti iwe unofamba uchiripa everyday. Ndozvaita president vedu. Taita munhu arura mumusha, arura zvekuti ndibaba vari pamba yekuti mwana akabvunza kuti baba mauya nei, unotemwa nesando musoro, unofutsira. Mai vakabvunza kuti koma marara kupiko muri kuuya kwachena, vanochekwa chekwa vachivigwa vanourayiwa pamberi pevana vachiona. Sisi vakabvunza kuti ko mudhara baba maita sei, vanodedzerwa vanhu vanosvikovarepa vana vamwe vakatarisa. Saka kana taita benzi rakadaro mumusha, kana taita president akadaro mumusha, anenge achiri president here? These are thugs, havasi vanhu. Ende kutovati mathugs kutova bhiga, havana kategori yekuti tingavaisi. Saka muri kuona kuti zvinhu zvese zviri kuitika izvi zvine chiitiro chazviri kuita, but uyu ari kuramba kubva zvakanaka. Saka musi wa31 senge vechidiki takabirwa future yedu. Vanhu vakatibira future yedu tinovaziva: ana Priscilla Chigumba, ana Chavangu, ana Malaba vaya, nemajaji ese aya ari kusunga vanhu achiisa mujeri. Vanhu nyaya dzese dziya dzeguku rahundi dzinofanira kugara dzichitaurwa. Nyaya dzese dza2008 hapana munhu akapara mhosva anofanira kusiyiwa akadaro. Hapana munhu aiita semunhu anopenga wekuti anosiyiwa akadaro ozotanga kuti ndaitumwa. Hakuna zvinhu zvakadaro. We need to be accountable for our actions. Kuti kana uchiita chinhu, tinozvarwa tiine natural intelligence dzekuziva kuti nyange tikatora bhaibheri tikariisa uku tokura zviri natural. We always know kuti you can't kill your mother. We always know that you can't hit your mother. We always know that you can't talk back to your mother. Zviri kuitwa izvozvi because vana vechidiki havasina kana respect. Vakupindura ana mai vavo, anotoona mai vake semukadzi. Vanofukunura mabhonzo evanhu vakafa vachitswanya-tswanya vachiita zvemadrugs. Saka muri kuona society yacho haisina kumira mushe. Pane mumwe munhu wandambonzwa achitaura achiti vakaisa statue yaana mbuya nehanda. Mirai ndikuudzei history. Munoziva history yevahera. Kumusha kwevahera kwaana mhofu kubhoera, ndosaka kuchinzi kubhoera. Saka zvazvakaita manje zvakati vaive 5 ana mhofu. Saka kubhoera kwakasara nyashanu. Nobva vamwe vacho vakagovana kuna ana Mutekedza uku, ndo ana mudhara vangu. Saka Mutekedza nyashanu kouya Sekemutema. Saka Sekemutema aive muhombe, akasumuka naWata Mufakos. I can't remember the other matateguru edu, mumwe wechi3. Saka zvavakasumuka nobva vanogara kwaSeke. Saka vagara kwaSeke, Wata Mufakos akaenda kunogara kuMufakos ikokuya, ndosaka kuchinzi kuMufakos, handiti. Saka abva ikoko akazoenda kuMazowe. Saka kuMazowe ndokwazoberekwa ana Charwe, ana mbuya nehanda. Saka muri kuona lineage yacho kuti yakabva pasi ichikwira yakadai, handiti. Saka pavanenge vachiisa zvimastatue zvavo zviyana ED, havatombozivi kuti dzinza racho rakamira sei, kana kuti hama dzacho ndedzipi, kana kuti dzadedzwa here, kana kuti hadzina. Anyway, it's a story for another day. Ndachikodawo ndiclarify, pane munhu abuda achitaura achibvunza kuti ko hama dzacho dziri kupi. Tiri panotiso stage iyoyo, kana ine handisandambosvikapo kuti ndinoonawo kuti hama yedu yakaiswa papi. Saka anyway, saka nyaya yatiri kutaura ndeyekuti demo iri kudeedzerwa musi weFriday before musi wa31. Mavhenda, please
guys, don't attend, musa-attend. Ende zvese zviri kuitwa izvozvi sematauro andamboita zvekuvhiringai vachipwanya zvinhu zvenyu kuda kuprovokai kuti muite hasha. Saka itori strategy yavakatogarira pasi, vari kutogarira mamwe, but iri kutoda kuti ipasiswe manje yemusi weFriday. Saka you need to refuse to go there. We need to reject these guys. Whatever zvavachataura iye zvino, don't listen to ED. Haasiri president, haana kupinda zvakanaka, haana kuwina ma-elections, vari kubira nyika. Do you know kuti varungu vari kutaura kuti maminerals anoburitswa muZimbabwe every month anosvika 1.5 billion. Ivo vanhu vatengesa ma2 million oisa mari muhomwe, kana watengesa 500,000 oisa mari muhomwe. Saka tiri kuita malosses. Fungai kuti let's say kubva kana kuti 1980 dai taizotoka maminerals edu, kana dai taitengesa tichichengeta mari, tingadai takapfuma zvakaita sei? Kana South Africa ingadai isingapindi. But nekuda kwekuti tine vanhu tine mhuka as leaders, takaisa mhuka dziya dzisingatemeki dziye, zvakafanana nekuisa bere kuti chiti leader. Handineri ngoti paune wakodzira unongowana usina gumbo. Ndozvatakaita nemaleaders edu aya. Saka please, musi wa21 iyo demo iri kudeedzerwa nazvo rwadza iyo, musaende. Iri staged. Vari kuda kusacrifice vanhu, vari kuda kudeclare state of emergency, vari kuda kudzima internet kuti vanhu vashaye communication pachazoitwa ningirikini. Saka veduwe, be very careful. Hatigarei takaplana, we need to be smart. Ndoziva maZimbabweans makangwara, ndivo vanotongoda kutipusisa kuda kutiita masaskam kunge vanhu vasingazivi zvavanoita. But what I know from the bottom of my heart is vanhu vemuZimbabwe tine rudo, tinodanana, munhu wese yama yako. Saka hatibatanei. Zvemapolitical parties zvaramba. Isusu takatanga kubvira kudhara nana Amai Dongo, tichiri vapana chaiko. Tikamboda kurwisa president Mugabe, tikaita sei, takatombonetsa nawo, haikona zvekutamba. Iwo president Mnangagwa vanozviziva, pakauya vachikambenera Mwashita kuSunningdale, takavatema nezvidhina, but zvidhina zvataivatema nazvo zvaive zvakaunganidzwawo pamba pemumwe munhu aitoda kuvaka. Tichatomubhadhara munhu iye amenoti achiriko here. Saka ningirikini hatiziyei zvati. Saka what I'm trying to say is, isusu takatraya kubvisa vakomana ava, takarwa hondo yedu kuti MDC ite zvayakaita izvi. Takarwa varume. Ndanzwa mumwe munhu pane imwe audio yandaisa achiti imuri ikoko, huyai takasenza kuti MDC imire zvayakaita, kuti mapolitical party, even kuti Triple C ikwanise kuita zvayakaita zviye. We sacrificed, we paid money, we donated money kuti zvinhu zvimire zvazvakaita. Saka musatoonawo sekuti takatiza, musatoonawo sekuti hatidi kuti kuZimbabwe kunake. Hapana munhu anoda kugara kunyika isiri yake. Ndosaka tiri kushingirira kudai. Hapana munhu isiri hama yako. Panokuona uchitambudzika, mwoyo wangu unorwadza. Vanondiziva panoenda kuZimbabwe, ndinotraya kuzviminimiza kuti ndive equal pane munhu wese. Ndikasvikawo pane masese tongosvikawo mwaiwayo, ndikangosvikawo pane 7 days tongosvikawo mwane vanhu tichitandara tichiseka. Handidi kuita outstanding, zvinondirwadza, zvinondibaya mwoyo. Sometimes ndotoenda nebhazi kumusha, ndisingadi kuti ndinonzwa mwoyo wangu kurwadza ndichiona mwana mudiki achifamba asina kudya, miromo yakaoma. Handizivi kuti vamwe vanhu vakazvarwa sei, but as for me, hazvisi kundiitira mushe. Hatibatsiranei nyika ifambe, hatibatsiranei tisimudzirane. Vanogona kuchikoro tosundudzirana, tichienda takadaro tichidoneta mari, vapana vachienda kuchikoro. One day Zimbabwe ichabudirira, one day ichave history, one day vana vechidu vachaitawo upenyu hwakanaka hwatinenge tavasiyira, one day tichaita hurukuro. But one day ndinoziva kuti ED achapinda mumahistory books as the worst, as the most evil person ever came from Zimbabwe. Ndozvandinokurudzira, but demonstration yemusi wa21 musabude.
demonstration iriko musi wa31. Kana muchida kuona kuti zviri staged, why vari kuda kuiita before iyi? Why vasina kuti kana kuti musi wa20 April weta yavo ana Stan zvorwadza? Saka ari kuda kukaunda, ari kutorwisana nesu maZimbabweans kuti pasaite change. Ari kurwisana nesu Stan zvorwadza kuti Mnangagwa aramba achiba maminerals. Ari kurwisana nesu kuti maelections ana Chigumba varambe vachimanipulate vanhu. Ari kurwisana nesu kuti tiite division. Ari kurwisana nesu kuti tivengane pachedu isusu. Ndo survival yanga ichiita ZANU-PF yanga ichisurviva nemadivisions aripo. Even kuopposition kwedu munoona kuti tine vanhu vakabvira kudhara ari ma-MP 20 years. Tine vanavo vari kukura vanoda kuita takeover, vanoda kuita ma-MP, vane maplans, vane maideas akasiyana needu, vane maideas, manew ideas ariko yezvino. But it seems kuti zvinhu zvemapolitical party besides kuti ZANU-PF zvangofanana. Ipapapa tine ma-MP ari kupohwa mari na-ED kuparliament, but vanhu veopposition. That's why muri kunzwa nchiti mapolitical parties hatichaasiyai. Anoitwa zvawo ine New Zimbabwe, anenge achida kupinda anopinda, but kana takuita zvenyika hatichadi kunzwa zvepolitical party. Tinotora people from everywhere as long as they are Zimbabweans voleader, kana vaine ma-leadership qualities. Munhu oleader kana aine skill, aine knowledge yekuita chinhu, ari mufield iyoyo to oleader. Zvinotineba lese kana kuti tiri kuda kugadzira 4x4 yakaipa kuZimbabwe isati yambogadzirwa. Munoziva kuti it's very simple. Tinotora varungu vari munomu vakaritaiswa vakatosiyiwa mabasa vaisenza kuJaguar Land Rover, totora vakabva kuRolls Royce, totora vakabva kuJCB kana tichida kugadzira makatapila. And those people vane experience, vanoziva kumoudha maengines, vanoziva kuita sei. Saka patinovatora, tikatora 10 vanomoudha maengines, totora 10 vanogadzira mabhodi, totora madesigners, and then totora vapana vedu ava vari kuinda kuchikoro, vanenge vachiita apprentice vachidzidzira through ivavo. Fezi yemadhara atatora kunze aya ikabva, tine tasara taane vanhu vane skill. Zvoramba zvichiinda zvakadaro ndo zvinosumudza nyika ka. Kwete kusumudza nyika nekutukwa, kuti president anenge achituka vanhu vanoita 5 years vachironga kuti opposition toponda vanhu sei. Vanoita 5 years vachironga kuti kwakati kwawanikwa gold ende tinoritengesa kuJapan. Kune nyika dziri kuvakwa nemasities emaminerals dziri kuvakwa, masities ari kuvakwa kune dzimwe nyika nemaminerals emuZimbabwe. Kune masities akamira izvozvi nemaminerals ari kuZimbabwe. Isu chataita hapana, tichingosekerera vanhu vachiita so. Saka veduwe, ngatibudei urombe hwatapinda tiri kusekwa nenyika yese. Ngoti kuZimbabwe chete vanotanga kutokunzwira tsitsi, especially varungu, kuti zvakaoma. Handimaona. Saka tinoda here life yakadaro? Tinoda here tichiti vamwe vedu pakati pedu kutambudzika ikoko ndo vari kuseenzeswa? Ndiye munhu anoswera achikumbira vanhu upu mumaraini, apa abva kunorova vanhu usiku, abva kunorepa vanhu usiku, abva kunobata vana chibharo, abva kunorova mbuya mbama, abva kunosairira sekuru kuti muri veopposition. Ndiye munhu anozvokumbira upu, ndiye munhu anonosapota ana ED papa mari kupopuhana wikinero. Aiwa, hatigarei. But chandiri kuda kukurudzira, garai makagadzira indaneti ichadzimwa kuti pashaye communication. Saka hatigarei tichiziya mapoints ekusangana, hatigarei tichiziya kuti musi iwoyo ndo uri kubva Mnangagwa. Ende Mnangagwa uprising iyoyo haiperi kusvika abva. Ndo mashoko andinawo. But vanoita zvekutengesa musanyeperwe. Iyi itori demonstration iri kurongwa naED. Imuri kufunga kuti muri kuitira ED demonstration, but iye ndiye ari kuironga. Zvinofamba sei manje? Zvingaite here izvozvo? Saka just be aware. Sendai message kune vanhu vese kuti tione kuti tazivisana, kuti vanhu vaita aware kuti chii chiri kuitika. Muzuva 31 ndo uri kubuda vanhu vese. Muzuva 31 ndo unobuda mavhenda.
hakuna anozviseparata kuda kucreata division. Saka ndinokutendai mazimbabweans nekunzwisisa kwenyu. Unhu hwedu hunoyemurwa kwese, nyangwe kuno kwatiri vanoprefer mazimbabweans wherever kwatiri. Mukatarisa kunational health services kuno kuNHS kwakazara mazimbabweans. Mukatarisa kumacompanies akawanda kunana kuengineering, any company yamunofunga nyangwe kuRolls Royce kune mazimbabweans. Mukatarisa kumauniversities mazimbabweans ariko. Mukatarisa kuJaguar Land Rover mazimbabweans ariko. Mukatarisa kuBentley mazimbabweans ariko. Saka hatisi kuleka skill, tiri kuleka leadership. Saka ndo zvatiri kuti hatibudei tigadzirise nyika yedu, hatibudei vana vedu vakwanise kusenza, hatibudei tiite kuti maminerals edu anhingirikire. Tikadai Zimbabwe tisingambose indi kubasa tichisenzerwa nedzimwe nyika zvaitaurwa naPresident Chamisa zviya. Saka ndinokutendai, moswera zvakanaka.